Interim Secretary General weCitizen Coalition for Change Singzo Tshabangu upo stern warning pamusoro pemumwe wake anozikanwa nenyika yose anonzi Lillian Trivios anozikamwa kuti akatisiya mazuva mashoma akapfuura ainzi she is the biggest Tshabangu zvichireva kuti ndiye mukuru pakubhitreya. Sana pana mashoko anobuda nyorwa panapa tinoona kuti vakomana apa vari kupiwa mawoni vachinzi vakomana aka musaita zvekutengesa izvi. Lucy musungudzwa kwamuri kuti posubscribe like or turn the bell icon tipina mukuzwa vakomana vabuda nyora chiti one lesson about the death of former ZANU-PF spy Lillian Trivios 51. Never be hired to spy on ZANU-PF with motive to push regime change agenda. If there are many like her out there, please watch out. ZANU-PF is not a playing ground. Isi njonjo tamba wakachenjera anobvati Dr. Zvopo pana pano achiposta mapictures ake iye Lillian Trivios waanozikanwa nyika yose kuti she was laid down. Pana pano mashokanotaura chiti vakomana aka musatombotengesa zvenyu zvinani kungotokuita kugudza mudongo urimo mune vamwe uchingopusha kuti achienda kuti takuda change pana kuti uya uchikonzeresa chaos. Pana pa mashoko anotoona kuti mumwe wake unozikanwa nyika yese Singzo Tshabangu ndo current stage or current position yaari patona kuti kunyange pakazomboenda kunze kwenyika takanzwa guhu rekuti he was poisoned. Yatinoona kuti it is another red flag yatinoona kuti kutengesa akubetseri. Tudze mafungiro emu tikudi pamusoro pechitiko ichi. Mina kumeso ichi medu subscribe or like to turn the bell icon.